Mangwana nakanaka sangano tsvene ramwari. Mangwana nakanaka mbeu yekudenga. Ide tinoda kutenda mwari. Toda kutenda pira nezuro msangano pawavhurwa. Ndandiripo ndakagara hangu direction uku. Ndateerera pastor wachiverenga, Pastor Mpita. Chanyanyo ndibata chikandisimbisa. Paulo achitaura kuti chimu chimwe chete chandinoda kuda kuziva Kristu. Wongu ndakaita zvinhu zvakawanda wanda. Asi chinu chava kundibata kuda kuziva Kristu nesimba rake rokumuka. The power of his resurrection. Ndatererawo zvakare mangwanani ano. Morning mana yanyatsa kunongwa achimangwanani. Pastor Betera wachitaura pamusoro pechete mfundisi tinotenda. Pastor watsanangura zvinhu zvakawanda zvinotibata misine mazuva. Pandaifunga kuti ndotaura nezvei, indakafunga ndiri kumba ndichataura pamusoro pematsiko anotitungamirira kuna Kristu. Steps towards Christ. Saka muzuva ranhasi chataura pamusoro unoti conviction. Mwana kona kuti you are guilty. Tritese. Ehe, conviction. Ndo musoro watoda kutaura tichifamba nawo. Kutaura kwandiri kuita zviri kubva pa experience yangu ichiri kuenderera mberi. Ina ndina kuzvarirwa muimba yema Kristu. Wanzwa senemu yangu ndofunga wanogara muno munharaunda ukadzika uchidzokera kunge wakudzokera mamutare. Pane kanzvimbo kane mashop kakanyorwa kunzi Manika Bridge. Ndo pakabarirwa baba wangu ipapo. Muri yekwedu yanga iri muri yaisimbisa chivanhu. Yaisimbisa kwete kuna matamwari asi kubata bata zvinhu zvakawanda. Saka experience yangu ndoka zhinji yandichabata. Ndaiita mifunzo yakawanda ndichikura. Handisati ndapedza hangu kukura, ndichiri kukura. Mimwe mifunzo yaindinetsa ndisati ndaita muKristu ndaitarira vanhu vakawanda kaitiro kavo. Vamwe vaitonzi maKristu asi ndaiona kuti pane zvisina kumira zvakanaka. Nekuda kwemivhunzo yakawanda yakandisunda kuti nditange kutsvaka chinhu chandaka cherechedza. Chinhu chinotaurwa neumwe wakuru kuChikristu munhorondo anoti munhu ari restless svikira awana rest inowanikwa chete muna Kristu. Ini ndakaishaya zororo mumwoyo mangu svikira ndaiwana muna Kristu. Na ndoda kuti ndiingopa preamble. Ndati tutaura pamusoro pechandinoti conviction kana kuti a verdict inongoti you are guilty iwewe une mhosva. Christianity kana kuti chitendero cheChikristu chinodarika chinonzi a creed system yekunamata. Kungova nema beliefs zvinongodarika izvozvo. Kungonzi awa vanhu vanotenda kuti munhu anzi muKristu zvinongodarika zvese izvozvo. Ukada kunyatsa kuita tsvakurudzo kuti chiKristu chii, Christianity ndo chii, tinogona kungoti in summary chitendero cheChikristu chakazenda mapa munhu. Christianity is based on a person. Titese rama tinodiwa.
munhu uyu ndiye anonzi Kristu. Saka kana watarisa Kristu, ndichibatanidza nezvataurwa naPastor Maneru, wachiti chimwe chinhu chandinoda kuziva Kristu. I want to know Christ and the power of his resurrection. Chikristu chinotevedzera muridzi wezita Kristu. Chinotevedzera upenyu hwake zvaanomiririra iye. Saka Christianity is about a person. Upenyu hwake hwakachena. Upenyu hwake hwakarurama. Example yaanotipa kokupedzisira kutifira pamuchinjiko kuti wene ndiponeswe. Christianity inodarika kuita zvinhu zvakanaka. Handakudza kuti ndakaita mifunzo. Indaifunga kuti ndikangoita zvakanaka ndakarurama. Asi ndakaona kuti chiKristu chinodarika kungoita chinhu chakanaka. Zvinotoda kuti iwe neni tive vanhu vakanaka. Amen. Kuti pane mutsauko here apa. Christianity is more than doing good. It's being good. Titesere ama tinodiwa. Ya, unosangana nevanhu munyika wasingatona mati zvachose wanoita zvinhu zvakanaka. Asi chitendero chechiKristu chinodarika kuita zvinhu zvakanaka. It's above just actions. Zvinoitwa zvakakosha. Asi chitendero chechiKristu chinokoshesa kuti moyo uchene, munhu pachake anake kudarika kuita zvinhu zvakanaka. Pane munyori wandofarira anonzi Anderson. Kana akutaura chiKristu ukama namwari, anoti in its Godward aspect. Takatarisana namwari, ndoya tinoti new birth experience, kuzvarwa patsva. Na pfungwa yaanotsimbidzira yandofarira, anoti hapana chinoitwa nemunhu ipapo. Chiito chamwari kuti munhu anzi atendeuka auya kuna mwari. Mwari ndiye anoita, hapana chinoitwa nemunhu. Asi kana taakuchitarisa chitarisana nemunhu, munhu ane zvaanofanirwa kuita. Munhu ndiye anoda. Manzwa pastor wachidanidzira pano. Kana uchiziva kuti hauna kumira zvakanaka, huya. Pane panoitwa nemunhu, mwari haiti. Kushandura ibasa ramwari. Kuda kushandurwa ibasa rako neni. Saka uyu munyori anoti izvi zviri zvinoshandidzana. Mwari achiita basa rake, asi hariiti pamunhu asingadi, anoita pamusoro pemunhu anoda. Saka muvhunzo wandinawo takatarisana nemusoro wenyaya conviction. Ndo step yekutanga, ndo tsiko rekutanga. Wanotarisa from a legal perspective conviction. Wanoti kuratidza munhu kuti ane mhosva. Tiritesere, the act of proving or finding someone guilty. That's from a legal perspective. Asi kana takuzvitarisa pakutenda, munhu conviction kana yasvika, iye pachake anobatikana. Someone feels bad kuti ndaita chinhu chakaipa. Titesere, izvozvo hazviitwi nemunhu nokuti anzi wane moyo yakanaka, wane moyo munyoro. Aiwa, zvine chekuita namwari. Titesere ama dzinodiwa. God brings conviction to each heart. Mwari ndiye anoshanyira munhu mumwe nomumwe. Iyo conviction iyo chivuya. Na mwari anoshandisa zvinhu zviri. Kana kuti regai ndingotaura ndoti pane zviri zvandaona so far. Mwari anoshandisa mutemo. Manzwa pastor wachitsanangura, wabvira pamutemo wechiri. Titesere, second commandment. Saka mutemo ukatsanangurwa ojeka, ane mhosva munoona akufamba eka, oti ndabahwa. Titesere, ndine mhosva. Munhu pachake hapana anomusunda, iye eka anozvionera kuti ndine mhosva. Pamwe pacho Mwari anoshandisa Mweya Mutsvene. Mwari Mweya Mutsvene anoshanyira munhu eka. Ndombonzwa wamwe achiti ndakatendeuka, ndi hapana akandiparidzira. Aiwa, harisi chokwadi. Mweya Mutsvene unotaura nemunhu.
unagona kusanzwa izvi rake asi achitaura nemoyo kubudikidza nezvinhu zvakawanda zvinoitika mwari anosvika kumunhu ndoda kuti tiverenge vhesi redu rokutanga Mateo 22 tiverengerei vhesi 37-40 ndoda kuti ndingotsanangura mutemo nzvimbo yemutemo pakuunza yatinoti conviction iyi vhesi ya 37 vhesi 37 akati kwaari akati kwaari idai ishe mwari wako idai ishe mwari wako nomoyo wako wose moyo wako wose nomoyo wako wose nemweya wako wose nokufunga kwako kose nokufunga kwako kose ndio murayiro mukuru nawo kutanga ndio kutanga uye mukuru titesere werengai wechipiri wechipiri unofanana nawo ndiwo iyo ehe idawo kwako sezvaunozvida iwe idawo kwako se maitiro unozvida iwewe ndizvere Murairo wose nevaprofita zvakabatanadzwa pamurairo uyu tinotenda ipapo ndopafarira now Jesu pane wambouya masajusi akavapindura vakanyaradzwa titezere iri boka razoona inga boka riranyaradzwa saka ngatichimuyedzaiwo anouya mukuru uyu ovhunza mutemo mukuru ndeupi which is the greatest commandment Now Jesu ano summarize titezere. Ndoya ndinoti summary yomtemo. Anoti hafu yekutanga kuda mwari titezere. Kwete sezvaunozvida iwewe. Audi mwari uchishandisa standard yemunhu. Unoda mwari nemoyo wose. Titezere. Nesimba rako rose with everything unofanirwa kuda mwari. Asi kechipiri kana kuti mutemo wechiri kana wasummarize hanzi ida wokwako love your neighbor as you what as you love yourself now ndoda kuti muone zviri kuitika indo inonzi summary yemutemo Jesu pano utaura anoti all the law and the prophets hang on these two saka zvimwe zvese zvinouya mushoko ramwari I commentary yekuti ida mwari idawo kwako titesere saka kana uchida kuona kuti munhu anochengeta mutemo kana zvine chekuita namwari tinovhunza kuti zvaita zvinoradza kuti anoda mwari here kana zvazvine chekuita nemunhu tinotarisa tovhunza muvhunzo zvaaita zvinoratidza kuti anoda munhu here iye zvikanzi zviitire iwewe ukaramba kuzviitira zvinoratidza kuti hausikuda wokwako titesere saka samari yomutemo iri kutiratidza kuti chakakosha kudarika zvese rudo love is the summary of the commandment na ukazoverenga uchiverenga tsamba dzachiwane dikidziya anoti mwari rudo titesere amen god is love iye jesu mbuna chitaura john 14:15 Anoti kana uchindida if you love me chichengetedza mirayiro yangu titesera madzinodiwa amen saka mutemo wakakosha une zvaunoita indakakura ndikadzidza zvine chekuita ne science mutemo wakafanana nema litmus paper amene kuti pane hanzwa here litmus paper kana iri blue ikaiswa mu acid inochinja yoita red Titesere mutemo zvaunoita waiswa pavanhu unotiratidza zvauri bepari harichinji acid acid inongotiratidza zvairi mukuchinja beparia titesere saka mutemo wamwari unopiwa kuvanhu kuti tizive zvatiri uye mutemo wamwari ukafanana nema traffic laws mutemo yemigwagwa Usati wasvika panzvimbo unopiwa honi wangosarwa ne 10 kilometers kumberi kune toll gate iwo ramba kutsvaka $4 kana kuti $3 oni changodarika chete asi kana wazosvika pa toll gate mari inodiwa ndizvere mitemo uya wakuudza usati wasvika ipapo mitemo inotiratidza zvatinofanirwa kuchengetedza speed limit apa yakadai saka mutemo wamwari unoshanda kuti uti pinze uti unzire yatinoti conviction
tiziwe zvatiri tiritesere amen mutemo handi onoshandura vanhu handisati ndambosangana nemunhu ane experience yekuti ndakachengeta mutemo nda right tiritesere Paulo akazvizama zvikaramba handisati ndasangana naye shoko ramwari rinobuditsa pachena hapana anoponeswa nekuchengeta murayiro chinotiponesa ndiKristu otipa simba rekuchengeta murayiro kuchengeta murayiro ievidence yekuti munhu aponeswa kwete kuita kuti ndizoponeswa tutesere ama dzinodiwa amen now regai nditsanangure chimwe chinhu kana rudo munhu achida mwari amen zvazvinoreva mutemo wekutanga unotusazviti usavana vamwe vamwari ndizvere have no other gods before me zvazvinoreva andifanirwi kuvana vamwe mwari mwari chete ndiye mwari ndizvere ama dzinodiwa saka kuti uone kuti munhu anoda mwari kunyangwe situation paari ikachinja sei mwari anoramba ari mwari asi kana uchida kuona kuti pana ana mwari wakawanda vanhu vanoblema zviripo either vanoblema economy zvinhu zvakaoma muzimbabwe ndosaka taakuita zvakatitesere vanhu vanotanga kublema vamwe vanhu ningi ndiyakonzera kuti ndiite zvakati ndosaka zvakati zvazvoitika ipapo zvinobuda pachena kuti munhu agara mwoyo wake hausi pamwari chete regai nditsanangure dai pakaita hondo muno muzimbabwe tinoramba tichinamata mwari tichicherechedza upenyu kukosha kwawo tichiita zvatinofanirwa kuita tisingatengwi nekutengeswa tarirai hatina hondo muzimbabwe asi vanhu vazhinji vanogamuchira zvekuseri tutezere vanobraipa ivo pachavo kutaona chitambi chekudraivha anotenga kutaone basa anotenga saka izvozvo zvinokuratidza hauvimbi namwari chete vamwe kutovimba nehama dzavo dzepamusoro vanovimba nehama dzavo dzine influence dzinogona kuudza vanhu nenharo uyu mupinzei ndozvaunovimba nazvo saka mwari kwauri hasi mwari chete kune zvimwe zvaunovimba nazvo kana zvanyatsa kuoma unosiya mwari onozendama kune izvi zvaunovimba nazvo kana yanyaya yenzara utapwa chaiwo kunzi tatorwa pano tabviswa munyika iyi tapasi pevamwe vanhu above kuita varanda chete napwa titezere wana Daniel wakatorwa asi havana kushanduka chawaiziva kuti chinodyiwa chachidyiwi wairamba wakamira ipapo chipfukamirai zvifananidzo wairamba mwari hashanduki nekuda kwemasituations atinopinda maari vamwe kukangouya threat of death unofa anobva asiya mwari anosuduruka hauimbira mwari asi mwari anotitendekai zvakazarurwa 2 10 be faithful unto death ndizvo here asi hatina kuimbika zvekutosvika pekuti ndofa ndichifira chokwadi namwari wandinoimba naye ndosaka vamwe vachizokontributa ma $10 angachitaurwa makuseni kuti ndirambe ndine ukama hwakanaka newekwangu reka ndichingoita sei ndichingobvisa under the threat of death chii chaunoita ipapo unoona zviri munhu saka mutemo unototiratidza kuti hatina kumira kana kuti takamira tiritesere bvisa comfort bvisa denga imba nezvinhu zvauinazvo unoramba wakamira here saJob kana kuti unopedzisira wakutuka mwari ndoda kuti ndishandise upenyu waDavid kuillustrata zvandiri kuedza kutaura endai kuna 2 Samuel chapter 11 motanga kutiverengera verse 1 to 5
Verse 1. Samuel wokutanga. Yes. 2 Samuel. Yes. Chapter 11 verse 1. Yes. Zvino gore rakati rapera. Gore rakati rapera. Panguva yokurwa kwamadzimambo. Panguva yokurwa kwamadzimambo. Davidi akatuma Joabi pamwe chete nevaranda wake navaIsraeri wose. Right. Vakaparadza vana vaAmoni. Vakakomba Horabha. Asi Davidi wakasara Jerusarema. Tinotenda imbofano mira ipapo mutore masvemo. Ndofarira chingezi inini even ndofunga murutozviwa ndakakurira kubhuruwayo ndakazotama hangu kuuya kuno nekuda kwecall yamwari saka chingezi ndochifarira zvekuti even pakurota chaiko indotorota nechingezi wazhinji wenyu pamunorota zviya zvinohlisa muchimhanya muchishedza mai maiyo indoti mother saka nditenderei ndingoverengawo chingezi zvishoma and it happened in the spring of the year at the time when kings go to war titezere at the time when kings go to battle saka nguva iyi yatarwa iri kutaurwa iyi madzimambo aitoenda kuhondo asi tinosangana na mambo David achitwa komana endai mega titezere ndozoti nyai tinoiziva saka ndizotori nguva yakareba tida kuitsanangura ndoda zvikuru chapter 12 pa chapter 11 pane zvinhu zvishoma zvandabata zvandoda kungo highlighter David panguva yaifanirwa kuenda kuhondo ana kuenda titezere chii chaakazoitika akazowanikwa achingofamba famba pamusoro peimba yake ndokuona mai vakashama vachigeza titezere ndokubvunza ndiani mai uyu zvikanzi asi Bathsheba here titezere mukunda wae akataurwa zita rake murume wacho waEliam murume wake asi Uria here David akati aiwa kanaka endai munotauye kuno pane zviri kuitika paifanirwa kuenda kuhondo hana kuenda anotanga kuona zvaisafanirwa kutoona anovunza oudza kuti mudzimai wanhingi titezere asi anoti muunze ikuno zvamunoziva mese akarara na Bathsheba ndokutora mimba ndizvere she became pregnant azoita pregnant mai uyu David akaita zvese kuti mhosva iyi isaonekwe kuti mhosva yake titezere ndokutumira vanhu endai munodana Uria Uria ndokudzoka kuhondo kune vamwe ndokuti imbonozorora kumba kwako Uria zvanga ari angakawimbika kudarika mambo chaiye ndokuramba kudzokera kuimba yake kunzoti amuchinda uyarara padoo peimba yamambo ndokuti aiwa hazvina kunaka mupei doro anwe kuda akadhakwa anogona kuzoenda Uria haana kuenda haana kuita zvaitarisirwa naDavid David anoona kuti kwokupedzisira zviri nani kuti murume uyu afe titezere saka anotumira shoko budikidza naiye Uria roenda kuna Joab muisei panopisa pacho Uria anofira kuhondo asi nyaya yandofarira iri muna chapter 12 ndinoita mibvunzo yakawanda David pai paramoswa dzake muri kuona kuti omission aifanirwa kuenda hondo haana kuenda mazvibata aifanirwa kuenda haana kuenda atoparamoswa ipapo chechipiri anoona mudzimai wemunhu omuda ndokovesion iyoyo munoziva kuti covetousness ine ukama nekuuraya tikere pano pane vamwe vari kungotarisa macheze vamwe dai yanga iri yangu wotarisa tende reumwe dai ranga riri rangu wachitotarisa madzimai vamwe tiri pano pamusasa dai anga ari wangu zvazvinoita manje covetousness aingofambiri one inotofambidzana nekuuraya because mupfungwa yayo covetousness kana ichi chisingafaniri kuita chapastor vava saka ngachiite changu
Saka chinoita changu sei. Ndatarisa ndikaedza kufunga imi. David pakaona mai Uria. Patshepa uya. Akati uya nofandwa kuita mukadzi wangu ka. Kana fandwa kuita mukadzi wangu ndodine murume wacho. Shoko ra Mwari una ukaverenga kunana Mateo. Mateo anoti chabatanidzwa na Mwari ngakushaikwa anoita sei? Anoparadzanisa. Saka zviri zvachinhu chimwe. Saka kuti uparadzanise wakupesana na Mwari. David anoisa effort yakakura. Hasichangorwisana nemhuri chete. Akurwisana na Mwari nezvinhu zvakamiswa na Mwari. Titesera madzinodiwa. Saka David anoita covet, anopedzira kuuraya. Ano ita zvekuvharidzira kunyepera nyika yese. Uya wito uyu ashirikadzi ngauye kuno ndomunyaradza ndomutora wemudzimai wangu. Zvoita sekunga hapana anozviziva. Ndopa ndinouya pa chapter 12. Werengai mchitangira pa verse 1. Verse 1. Yes. Zvino Jehovha akatuma Nathan kuna David. Ngari ndiye akatuma Nathan kuneni? Kuna David. Imi munoziva mashandiro yevaprofita. Ukaverenga ku testament itswa. Hanzi mweya mutsvene ndiye unosunda muprofita ndizvere. Saka mweya mutsvene ndiye uri kushanda. Uyu Nathan hapana chaakaona, hapana chaiziva. Asi Mwari mweya mutsvene anomuzarurira. Zvakaitika titezere. Oti udziwa shanyira mambo. Na ndofarira kashanyiro kaanoita mambo. Anouya otanga kutaura nyaya. Titezere. Imboitaura iparepo. Akasvika kwaari akati kwaari. Ndokuti kwaari. Kwakanga kune varume vaviri muguta rimwe. Varume vaviri muguta rimwe chete. Mumwe wakanga akafuma. Mumwe akafuma. Asi mumwe wakanga ari murombo. Saka muri kuona regai nditsanangure imwe pfungwa. Chitema haisi nyaya yekufuma kana urombo. Wazhinji vanofunga dai ndandine mari ndaisaita izvi neizvi. Inhema. Nyaya yechitema iri pamoyo. Wakafuma hauna. Unoita zvakaipa. Titesere. Werengai mchenda mberi. Saka kwa kune varume vaviri akafuma neanga ari murombo. Verse 2. Verse 2. Mufumi wakanga ana makwai nengombe zhinji kwazvo. Zhinji kwazvo. Muri kuona emphasis yeshoko raMwari. Kwete zhinji chete. Zhinji kwazvo. Rechingezi rinoti he had great abundance. Werengai mchenda mberi. Asi murombo wakanga asine chinhu. Asi gwayana rimwe duku resheche. One chete. Rakanga atenga akarirera rikakura kwaari pamwe chete. Right. Nevana vake. Rikadya zvokudya zvake. Rikadya zvokudya zvake. Nokunwira pamukombe wake. Kunwira pamukombe wake. Nokuvata pachifuwa chake. Kutovata pa zvinoreuti iri gwai iri. Raitovata mumba tutesere. Ndoda kuti muchiona zvinoitika werengai muchenda mberi. Rikafanana nomukunda wake. Kutofana nemwana saka mufumi anoita sei? Zvino mufambi wakati achisvika kumupfumi. Mufambi anongozvifambira warasika. Usiku hambata ari munzira tutesere. Ndokumbira kubatsirwa kuIsraeri waibatsira munhu. Tutesere. Saka svika mufambi. Iye akaramba kutora chifuwo kumakwai ake. Mufumi ndokutarisa upfumi hwake hwose akatantori kana 1. Pamakwai angu kana kuti pazvipfuwo zvangu. Kana kumombe dzake. Kana kumombe antori. Kuti achigadzirire mufambi wakanga asvika kwaari. Anoita sei? Asi wakatora gwayana romurombo. Ndokutora gwayana romurombo. Akarigadzirira munhu wakanga asvika kwaari. Chokwadi. Ipapo kutsamwa kwaDavhidhi kwakamukira munhu uyo kwazvo. Anoti kudii Dhavhidhi. Akati kuna Natani. Anofanirwa kufa. Na Jehovha mupenyu. Munhu wakaita kudai unofanira kufa. Aiwa chimira yenyu. Akadai anofanirwa kuita sei? Kufa. Ndofarira mashoko anozotaura. Hanzi ndiwe uri kutaurwa. Panyaya yese iyi ari kutaurwa ndiwe. Muri kuona kuti pakaita hasha dzake. Ndine mubvunzo. Aiziva here kuti iye akapara mhosva? Kwete imwe chete. Pakatora Uria. Akaita upombwe. Ndizvo here? Kuvhiringa mhuri. Kwete mhuri ya Uria na Bathsheba chete. Kana panga pane wana. Wana wangu asina baba. Titesere. Mai wakasara washirikadzi. Hama dzepedo dzakarasikirwa nemwana nemukoma. Mhuri yakasara yatovhiringika.
But iye pese hapasi kuona kuti iye ndiye ane mhosva. Saka hasha dzake dzinosimuka kana nyaya isingabati iye. Mubvunzo wangu unoramba. Iye aiziva here kuti mhosva dzakapara dzinotoenzana nedze uyu anotora gwai. Ringori one chete. Uri hazikanwi. Actually vanotaura vanotanga ari muhiti. Kuti muhiti zvinoreva kuti anga asiriwana weIsrael. Tiftezeni. Saka anga tori mutorwa. Asaida mwari akawimbika kuna mwari kudarika uyu weimba yekwa David yekwa Judah titezeni. Saka Nathan anomuratidza kuti aiwa ane mhosva ndiwe, but pane zvandofarira manje zvaanozotaura. Tangai kuverenga verse 7 muchidzika verse 7. Nathan ari kutaura. Nathani akati kuna Davidi. Akati kuna Davidi. Ndiwe munhu uyo. Ndiwe munhu uyo. Zvanzi na Jehovha Mwari waIsraeri. Chokwadi. Ndakakuzodza iwe kuti uve mambo waIsraeri. Iwe ndakakuzodza kuti uve mambo. Ndikakurwira paruoko rwaSauro. Ndikakurwira paruoko rwaSauro. Ndikakupa imba yatenzi wako. Imba yaSauro ndikakupa. Nevakadzi vatenzi wako pachipfuwa chako. Vakadzi vake wakava pasi pako. Ndikakupa imba Israeli neya Juda. Imba ya Israeli neya Juda 12 tribes ndikakupa. Uye naizvo zvisina kukuringana. Dai zvanga zvisina kukwana. Ndaikuwedzera zvokuti nezvokuti. Ndaitokupa chero chawaida titesere. Wazvidzira iko shoko raJehovha ukaita zvakaipa pamberi pake. Batai apa. Hanzi wazvidzirei shoko raJehovha ukaita zvakaipa pamberi pake. Rechingezi. Rinoti, why have you despised the commandments of God? Titesere. Watarisine ipasi mirayiro ya Jehovah. Chiterai anoitsana ngura Nathan. Akachikora ipi acho. Wauraya Uriah muhiti nomunondo. Mutemo unotusa uraya. Titesere. Asi wauraya Uriah nemunondo. Ukatora mukadzi wake kuti ave mukadzi wako. Ukatora kuita upombwe. Uri pachena. Titesere. Saka watarisirei pasi mitemo yaMwari. Saka Nathan anoita semuparidzi wemazuwano. Anouya ongotsanangura mutemo titezere. Saka nyaya iyi yaingobatsiridza kuti munhu aone kuti achikora mutemo. Titezere ama dzinodiwa. Amen. Mutemo wanyatsa kutsanangurwa zvakanaka zvawaita neizvi. Neizvi. Titezere. Amen. Handina basa nekuti David akazoti, ndiri mutadzi ndaita mhosva. Murikona basa rinoitwa nemutemo waMwari. Mutemo watsanangurwa. Mutadzi aona kuti aiwa idi chairo ndine mhosva. Ndine mhosva. Mutadzi ano tanga kuona zvaari. Kwete zvekufungidzira ba. The sinner begins to see himself for what he is. Sezwa ari. Deuteronomy kana kuti Exodus chapter 20 inotsanangura mitemo. Tatoitaura 5:17 kuna Deuteronomy usauraya. Titesere. Amen. 18 usaita upombwe. Ukazonoverenga 21 isa ino, do not covet your neighbor's wife specifically. Saka David zvese izvakanyorwa naMozisi achizviziva. Asi zvaibuda pachena kuti hazvizivi. Saka wagere pano mutemo uripo. Vamwe vanotouturika mudzimba. Unenge uripo uchingopinda ndounokukwazisa. Unozikanwa mentally. But chaiko chaiko zvaunoreva kazhinji hauzikanwi. Titesere. Yeah. 1-2. Ndofarira mamwe mashoko ano taurwa achishandiswa naJesu. Some words. Matthew 19 wandambotaura uya zvabatanidzwa naMwari. Ngakushayikwa anoita sei? Anoparadzanisa. Word rakashandiswa pakubatanidza paya. Wanoita welding. Zvesimbi zviya. Zvinenge zvanama zvabatanidzwa zvekuti zvanamirana titezeti. Kuti uchipatsanura pane chinokwara chete. Actually zvese zvinotokwara. Pachepa anambobvira a recover pakurasikirwa nemurume wake kunyangwa torwa namambo. Tiritezere. Akazonoshaikirwa futi nemwana. Kunyangwe Solomon akazoita mambo. Murikona kuti
pane ukama wavhiringika. Hama dzake dzakahapa bitterness yakasimba. Yekuti mwana wa David Mbune paka panduka. Hama dzaiuria na Bathsheba dzimwe ndodzaibatsiridza kuti David ngabviswe. Titezere. Saka chitema zvachinoita chinobva mumoyo. It's rooted in the heart. Mutadzi akasanyatsoona zvaari condition yake sa David. Mutadzi yeye ari panjodzi akakura. Pamwe pacho zviri nani kusava muchurch uchingoita zvakaipa usina ruzivo. Kune kuwa mukati uchiita asi zvichiita sekunga hapana chaunoziva. Kuoma kwemoyo kunowanzonyanya uri mukati. Kune munhu asingazivi chiro ari kunze uko. David anoona kuti apa ndapara mhosva. Ndoda kuti nditi chitema hazvisi zviito apo neapo. Amene kuti mandinzwa. Sin is not just actions. Dzekuti ndaita izvi apa. Waba. Ndingatingotaura titi waba. Kubasa waba. Mama resources aunoshandisa kuchechi chaiko. Anenge ari ekuba. Chitema in its truest sense are not isolated actions. Zvinhu zvatinoita mhosva dzatinopara apa neapa. Sin in its truest sense is an estranged heart from God. Moyo usingade mwari. Ende moyo usingade mwari unoona nezviitiko manje. Titezere. Saka zvatinozobata zvaunoita ma symptoms emoyo wakaora. A rotten heart. Moyo usingade mwari. Moyo usingade vamwe vanhu. Titezere. Jeremiah 17 verse 9 anoti kudi. Verse ya 9. Moyo unonyengera kufura zvinhu zvose. Right. Wakaora chose. Wakaora chose. Ndiani ungauziva? Hapana angauziva. Verse inotevera inochitsanangura. Mwari Mbune ndiye anoyera moyo. Titezere. Saka pfungwa ndoda kuti bate. Isu tinofunga kuti abatwa ndiane mhosva. Asina kubatwa nemhosva. Kwose kana moyo wakaora. Zviri mumoyo zvisati zvaitwa. Jesu anoti watarisa. Wazvifunga. Zvatongofanana nekuti waita sei. Wazviti titese. Saka problem yedu hombe moyo wakaora. Moyo uri kure na Mwari. Werenga Johane wokutanga chapter 1 verse 8 to 10. Wazhinja wabvumi kuti vane mhosva. They are guilty of sin. Havasati vanyatsozviona nekuzvicherechedza kuti problem yedu hombe. Hakuzi kuita batwa chiita upombwe. Wofunga kuti ah saka mutadzi mukuru. Werenga itinzwa. Verse 8. Verse 8. Kana tichiti hatine zviwi. Kana tichiti hatine zviwi. Tinozvinyengera. Tinozvinyengera. Zvokwadi haizi matiri. Zvokwadi haizi matiri. Verse ya imbofano mirai. If we say we have no sin. Apa tiri kutaura patiri tichienda mberi. Hanzi ukadaro oti handina zviwi. Hanzi unozvinyengera. You are deceiving yourself. Urikuita zviya zvekuti uri kuzvivhara maziso waita sekungauoni iwe maziso unawo. Hanzi you are deceiving yourself. Chokwadi chairo hariwani kumauri. Werenga verse 10 iri kungowirirana nayo. Double emphasis yambotaurwa mangwana nano. Verse 10. Verse 10. Kana tichiti hatina kutadza. Kana toti isusu hatina kutadza. Tinomuita murawi wenhema. Neshoko rake harizi matiri. Mwari tinomuita murevi wenhema ndizvere. Hanzi neshoko rake hariwanikwi matiri. Saka anodzokorora pfungwa iyi kuti tione kuti aiwa isusu tine dambudziko. Dambudziko ratinaro iproblemu yemoyo. Tiri kure naMwari. Saka tsiko rekutanga muchikristu kuona nekutenda. Ndine dambudziko. Dambudziko iri hombe. Handigoni kuribvisa ndega.
Ende chinoitika manje the greatest temptation kuda kuzvigadzirisa. Munhu anosarudzwa kunzi ita maidhoka kuchechi iwe uchiziva kuti tsvina yauinayo ibe haikutenderi kubata midziyo yakachena. Iwe wachiti saka wandisarudza zvinoreva kuti mweya wamwari uri kutungamira. Tanga wasambiwa mwoyo na iye anogona kuchenesa. Wosarudzwa kunzi ita erida. Saka ndozviramba sei. Saka iwe wakuvhara nekuti uri kufunga kuti ukashandira mwari uchazopedzisira wachena ucheni. You are deceiving yourself. Chokwadi chairo hariwanikwi mauri. Saka tinofunga kuti tuma position kuitira mwari zvinhu ndozvinochenura. Hazvichenuri. Kuuya kumusangano vazhinji vanofunga kuti ndozvichanichenura. Hazvichenuri munhu. Pastor Betera ndawerenga kune mamwe matestimonies. Hanzi gadziriro yecamp meeting namai White haiitwi vanhu vasvika pano. Hanzi tiri mudzimba. Muri imwe neimwe. Ndopatinogadzi. Hanzi hatiwi kuzotsvaka mwari pano. Hanzi tinofanirwa kutobva naJesu kudzimba dzedu. From our homes, we come with Christ here. Tichamunzwa achitaura kwatiri. Bedeni yedu manje. Tinouya takasenga mitoro yakawandisa. Yatisingade kutosiya futi. Handizi kuti chinonyadzisa chii. Kuzofa kekupedzisira. Dani kuti vanhu vazive kuti aiwa. Indoda kuti mwari andigadzirise. Apa izvezvi handikwani. Vanhu vaona bhegi rako kauti une mari. Vaona sekunge kafambiro kako kakanaka. Kuda kutaura kwako ndokunotowafadza. Pamwe unoratidza sekunge unobatanidza mavhesi zvakanaka. Saka vanhu vafunga kuti iwe unofanirwa kutoita erita. Iwe woti saka vanhu vanoona ndine kodzero. Wopinda imomo. Izvozvo hazvichenesi mwoyo. Chinochenesa mwoyo itsiko rekutanga. Munhu ane mhosva akabatwa kuti ane mhosva, evidence yoiswa pachena kuti une mhosva. Ndoona mbavha zhinji hadzibvumi. Ndo akabata munhu chiparo kwete handisini. Evidence iri pachena. Pamwe pacho mazuva ano netumakamera tunoratidza kuti ndiye munoramba. Ndo zvinoitwa nevanhu vanonamata. Overwhelming evidence iripo yekuti isu tigere pano ari kutaura tese tine mhosva pamberi pamwari. Mwoyo yedu haina kuchena. Vanhu vanenge vachifunga kuti pamwe pane zvinotozikanwa nemupari dzaratidzwa pakati pousiku. Mwari anotoziva mwoyo wemunhu mumwe nomumwe. Tine mhosva tigere pano. Tikati isu hatina mhosva hanzi tinozvinyengera. We are deceiving ourselves. Chokwadi hariwanikwi matiri. Werengai verse 7. Verse 7. Ndoda part B. Panotaura pamusoro peropa. Saiya ari pachiedza. Tinoyana naisu neropa raJesu Kristu. Right. Mwanakomana wake. Rinotinatsa pazvivi zvose. Right. Saka ropa ndochete rinotinatsa. Pazvivi zvipi? Zvose. Aiwa muna uzviwa. Zviwi zvipi? Zvose. Zvose. Kana wakauraya munhu. Ropa rinonatsa. Handitauri zvandofungira David akanatswa. Akatochema kuna Mwari. Mwari ndisambei mwoyo. Wash me clean. Mwari akati ndinokusamba. Nathan asati aenda pakutumwa kwake. Akati iwe watochenurwa. Waregererwa. Tutese rama dzinodiwa. Kana wanga uri muroi chaiye. Mwari anoregerera. Chero chawaita chakakosha kusvika patsiko rekutanga. Kuona kuti zvauri handizvo zvinodiwa naMwari. Handina kuchena pamberi pake. Ndinoda kuti ndichenezve. Iyo istepu ndoona sekunge yakakosha. Kuti uri mukuru uri mudika zvina basa. Tese tinofanirwa kusvika apa. Tobvuma kuti idi. Mwari ndine mhosva pamberi penyu. Ndofara David paanozonamata. Tichazvitaura mazuva anotevera. David paanenge akunamata. Hati ndakapara mhosva.
ndakatadzira mai Uriah kana kuti Bathsheba anoti imi Mwari mbune ndimi wandakatadzira because zviwi zvose kwakupedzisira kurwisana naMwari kuparidza rimwe shoko risiri vhangeri rinoita kuti vanhu vauye kuna Mwari saka Johane wokutanga anoti ropa raKristu mwanakomana waMwari rinoti samba rinoti natsa kubva kuzviwi zvose masikati anotoda kuti tinamati zvione sezvauri see yourself for what you really are you are a sinner I am a sinner kunyange takasiyana zvinhu zvataita tese tinosangana pa level ground tese tiri watadzi Mwari ropa rake ndo chete ringati samba toda kuti tinamatire iro riropa rinosamba kuti riti sambewo hazvinei nekuti chii chawakaita asi ropa raMwari rine simba rekunatsa rekusamba rekukeza svikira tachena ndangoisiya vesi ipati vesi 9 ndoifarira ndo rimwe tsiko kubvuma tichazvitaura hedu kumberi if we confess our sins hanzi yakatendeka hati sambi chete habvisi zvivi haregereri chete anoti samba titezere saka Mwari basa raanoita rinosiya munhu ane clean conscience even one wakauya ondipomera mhosva yezvinhu zvandaiita muupenyu hwekare ini handichatyi but vazhinji tinotya because tinoziva kuti zvekare hazvina kugadzirizwa saka masikati ano toda kuti tinamatirwe Pastor Betera muchiuya kunomberi Mwari tipei nguva tiri sopa tinyatsozvitarisa zvatiri David zvakatora muprofita kuti apedzisira kuti iwe wapara ine iyi mhosva kuda iyoyi nguva ndoichakuratidza mhosva yako asi toda kuti tinamatirwe Mwari watisambe watichenure asi taona zvatiri ndoda kuti waari kuti ini chokwadi upenyu hwangu hauna kuchena pamberi paMwari vamwe vazhinji vanofunga kuti ndiri munhu waMwari vanhu vanotondidi mutsvene waMwari chero api mazita asi iwe unoziva zvauri iwawo chete ndo wandoda kuti tisimuke tinamatirwe ropa iri rinosamba zvese tigowanirwa nyasha tisambwe naMwari iwawo chete ndo wandokumbira kuti wasimuke upenyu hwangu hauna kuchena izvozvi ndiri kuzviona zviri pachena ndotozviziva wazhinji vanogona kunga vasingazvizivi asi ini mbune ndinoziva kuti upenyu hwangu hauna kuchena kana uri pano ndinokumbira mudikani simuka umire netsoka dzako tiwanirwe nyasha tinamatirwe upenyu hwangu hauna kuchena my life is not clean kunyangwe vanhu vachifunga kuti inini ndiri munhu waMwari asi ini mbune ndotoziva kuti upenyu hwangu hauna kuchena Mwari kuitirei zvakanaka Mwari kuitirei nyasha kutoona kutoziva nekutogamuchira kubvuma kuti ndine dambudziko itsiko rekutanga rakakosha rinotovhikwa nevazhinji vakuru nevadiki zvikuru vakuru vanotarisa uremu positions dzeupenyu wofunga kuti ndikazosimuka pano zvinoita sekunge zvinonyadzisa irori tsiko rekutanga rakakosha kana uchida kunyatsosambwa budikidza nerupapatidzo wadii kutongofamba uye kuno kumberi famba uye kuno kumberi hausati wapapatidzo pane vazhinji vangouya pano makuseni handinokoka hama dzinodiwa kasikai muuye pasta vari pano twatinamatire munozva kuti this is the time yekuti Mwari agadzirise upenyu hwedu saka ndinokoka mudikani tora another bold step ufambe uchiuya kuno kumberi vhiki risati rapera
ndoda kuratidza kuti ndaona kuti upenyu wanga una kuchena. Saka Mwari nzira yake yekuchenesa anotibudikidza nerubhabhatidzo. It's a symbol of a cleansing that is taking place. Saka kana uchirevesa iwo ndo wandirutokoka, famba uchiuya kuno kumberi. Panozo bhabhatidzo wamwe nendoda kubhabhatidzo, ndoda kupinda mumvura ndisambwe moyo, kwete kungosambwa kunze. Uripo here? Ufambe uchiuya kuno kumberi. Ndinokoka ama inodiwa. Tora tsiko rekuuya kuno kumberi. Vhiki risati rapera, ini ndoda kubhabhatidzo. Uripo here? Timbirei. Ungasununguke muchitema riripo. Tora that is step uchiuya kuno mberi. Simba, simba rinoshami. Nenzira yakatsana ngurika. Muropa. Mwari asambe moyo yedu.
Jesu odaita ndiani osewenza minda Yese ya toiva ndiani achapo wa mtenzi anodaitira achazo kupatu som diani acha pinduram diripano ditumen kana usinga birinyanzam kana kushumaira shumaira Kana usiringirosi Kana usipaurom Taurarudo wa Jesu Utia katifiram Kana usirimurindi Parusi Sioni uchino ngeta kudenga kunola pa upenyu nenina matone sipo uita kuda kwake ungafana nena Aaron Tiram profitim Apo mwela ili kufam Tendi anchida ita Usazo tine unyopem Hadi kwa nisibasam Ita basarano kupam Faira basarake Kasika kumbu binduram Diripa nonditune Ita basarano kupam Farira basarake Kasika kumbu binduram Diripanon ditumim Ita basarano kupam Sarake kasika kumbu binduram diripano nditume kasika kumbu binduram diripano nditume kasika kumbu to me.